Nhasi tabuda takananga kunzvimbo yeMayambara uko kwatakazoona mudzimai akaita vana vake vaviri, asi vana ava vane dambudziko ravainaro. So toda kuti timbokurukura nemudzimai anonzi Blessing Munangwa uyo ane makore 25 ekuberekwa. Mudzimai uyu akanga akambowanikwa, asi mushure mekunge abereka mwana akanga ane urema, murume waakanga ainaye akabva amusiya, achiti iye pamba pedu kana kuti dzinza kwedu hakusati kwakamboberekwa zvirema, atibereke zvirema. Aiwa, ndichida kutendai muri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Ndichida kutenda zvakanyanya kunyangwe naasaura vedu veFit and Go, ivo vanoramba vachitigadzirira michovha yedu kuti tinge tiri tinofamba zvakanaka. So iye zvino takuenda kunokurukura pamwe nekuona vana vakaberekwa naBlessing Munangwa, mudzimai wechidiki ane vana vake vaviri, ari kushupika kuti ange ari anochengeta vana ava pamwe nekuvaendesa kuchikoro. Aiwa, handei tinozvionera. Vatete makadi zvenyu? Makadiyo. Tiri nani. Chekutanga muri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti zita renyu munonzani uye mune makore mangani? Tinonzi Blessing Munangwa, ndine 25 years. Anditi kumushande kupi? KuGokwe. KuGokwe. Alright. Mungada kutitsanangurira kuti vana vatinawo ava vana vani? Vana vangu nababa vacho takasiyana, vakangoti pandakazvara vana ndobva vati kumboda kuzvara zvirema ndobva vaenda South Africa. Alright. Zvakadaro. Hatisi kuda kungoti vana vakangozvarwa baba, toda kuti titangire pakatanga nyaya. Makatangawo muchigarisana zvakanaka here nababa vevana? Tikatanga chigarisana zvakanaka. Zvakatongozotanga pandakazvara. Kumashure kwese zvaitofamba zvakanaka? Alright. Saka vaitaura vachiti chii pakusiyai kwamakaita? Uye makazotanga kurarama sei? Maenda kubasa here? Maita sei panguva yachona? Pandakazvara mwana akatanga ati anzi enda unogara kumusha kwavo ndogara namai vababa vake. Ndobva ndati handisi kuenda kumusha, ndobva ati kana iwewe usikuda kuenda kumusha ndichakusiya uchisara wakagara panapa. Saka pakazomwe ndo ndakangosara ndichingoita part time, ndichingoita vanhu mabasa. Panoenda ngogara ndikangoshiwa mari rendi ndodzingwa ndongotsvagawo pamwe. Saka vana muri kuvachengeta sei iye zvino? Vane makore mangani? Timbodzokera. Umwe ane 8 years, umwe ane 5. Alright, ane 8 ndi Tawana. Yes, Tawana? Unonzani? Tawana Nyashara Nyamsusi. Alright, une makore mangani? Unoenda kuchikoro? Hausi kuenda kuchikoro? Iwe unonzani? Munjububu. Kose uyu ndiJaden, handiti? Jaden atojaira kudaidzwa nickname yake, handiti? So pamune muchiita mapart time vana vanosara nani? Vanosarawo namai vandogarawo navo. Mane nguva yakareba sei muchichengeta vana muri mega? Ndava nenguva yakareba. Alright. Saka muri kuzvigona sei kuchengeta vana, kuvafidha, kubhadhara marentals? Handi munobhadhara rent? Muri kuzvigona sei? Ndichingotopa nenda ngoonawo mari unongobhadhirawo rent, panenda ngoonawo chikafu ndikangoshiya mari yechikafu ndinongopiwawo navanhu vandogara navo. Alright. Saka nderupi rubatsiro rwamuri kuda kubva kune vakateerera vangakwanisa kubatsirana nemi? Ndoti mwana wangu aendewo chikoro, aonewo uche, nekuti mwana wangu aonewo hembe nepekugara. Aonewo hembe nekuti pese panogweshe matirauzi ake anenge achingodambuka. Alright. Tawana, uri kudawo chii iwewe? Wheelchair nekuenda kuchikoro. Uri kuda chii? Wheelchair nekuenda kuchikoro. Wheelchair nekuenda kuchikoro. Alright. Ko Jaden? Udawo wheelchair nekuenda kuchikoro? Alright. Saka muna hama here dzinombokubatsirai, hama dzenyu? Handina. Hama dzenyu dziri KuGokwe. KuGokwe papi pacho? Pane Mukadzi. Kwana Mukadzi.
Alright. Koma projects hamuna here zvamunogonawo kuita sema projects? Ndinogona kana kutengesawo pamusika. Zvoti mukawana anokuda kukutangirai project yamungati iyi ndo yandingada kuti ndiite ndei? Angoiswa kutengesawo musika. Kutengesa musika. Alright. Yeah. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kungoonawo vana vatinawo panapa. Vana vakangofanana nevana vedu vatinawo kudzimba dzedu. Kungoti chinorwadza ndechekuti baba vakabereka vana ava mushure mekunge vaona kuti vana ava vane condition yavakaberekwa nayo, vakatadza kuvagamuchira, vakabva vasira amai nevana. Kutaura kuno amai ndo vari kuzama kunge vari vanochengeta vana ava. So vanenge vachida kuti tinge tinobatsira nehama idzi, I think munoziva zvokuita. Nhamba ndo dziri pascreen. Izvi musingazviite nekumanikidzwa kana kugombedzerwa, asi ngazvinge zviri zvinobva pakadzika pemwoyo yenyu. Kune vanenge vadawo kuti vange vari vanobatsira vana ava. Panapa tina tawana nyasha. Atova ne8 years. Anofanira kuti ange ari anoenda kuchikoro. Kutaura kuno, but haasi kuenda kuchikoro. Ari kuda wheelchair. Ana wheelchair vanotofamba kutosvika kure vachingoita mafambiro avanoitawo. Pamwe chete na Budi Jaden. Vanoda zvakare wheelchair nekuti makumbo avo haana simba. Kozi vanomira but makumbo anotoratidza kuti anenge achimurwadza nekuti haana simba. Dambudziko kana richinge rawira umwe wedu, idambudziko ratowira tese senyika yeZimbabwe. Hatigone kunge tiri tinofuratira kana umwe ari mudambudziko, nekuti chawana umwe achisekwe mangwana hatizive kuti ndiani anenge ane dambudziko. Dzimwe dzenguva ndini, dzimwe dzenguva ndiwe. So kana uriwe kana ini, ndichazodawo vanondibatsira. Kana tiine mukana wekunge tiri tinobatsira vamwe, ngatingei tiri tinobatsira vamwe, kuitira kuti nyika yedu inge iri inoenda mberi mune zvakanaka. Chikafu chinodiwa pano pamba, zvekupfeka zvevakomana ava zvinodiwa. Tichitenda kuti muchabatsirana navo. Kune vachada kubatsirana nemi, mungadawo kuti kudii kwavari vachakubatsirai kutotanga nhasi vachaona video. Dangoti muri yeZimbabwe mundibatsire kuchengeta vana vangu. Bhadhara rinokuendesa vana vangu kuchikoro. Nekutsvaga mwana wangu kuchena. Aiwa, tichitenda kuti tichabatsirana navo, Mwari wekudenga ari mubatsiri wedu. From Uncle Saint, ndichida kuti a big shout out kuna director wangu anonzi ESK 263 vakatibatira muchini. For now tichiti it's much love and God bless. Nedzimwe hembe dzandongofamba nadzo mumoti ameno akakwana andati tichakwa hembe ukataura wazotaurere baba. Nditarise kuno hauna kutaura. Aiwa, tichida kungokurudzirana hama kuti ngatiwanei tiri tinongobatsirana. Zvikuru sei munharaunda dzatiri varimo vanoraramawo neurema, vanorarama nemaconditions akasiyana-siyana. Tisavakanganwe nekuti ihama dzedu, uyezve nekutiwo vanhu vakasikwa nemufananidzo waMwari. Tichida kukurudzira kuti kune vanokwanisa kunge tiri tinobatsirana nevana avo, kuti vange vari vanoenda kuchikoro, vange vari vanowana chikafu, vanowana zvekupfeka, zvekufuka, vange vari vanoraramawo upenyu huri nani, vanokwanisa. Ngatibatanei kuitira kuti tinge tiri tinoenda neuwandu hwedu tinobatsira vana ava, nekuti vana avo ndiro ramangwana redu. Ndichida kuramba ndichingotenda vese vanomira nesu nguva dzose. Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka. From Uncle Saint TV crew, for now tichiti it's much love and God bless.